Network yangu yange yanetsa. Mira daungoti unzwe mabvira akaita pamba pangu. Ndo patakabva tatora vana mabridge vatamhanya pamaubra police kunoisa report yekuti munhu yanogona kunge atoenda somewhere anonyepa kuti ndakidnapwa ndaita sei. Ndo pandakatanga kutracer back. Vandati musi wakati ndiri kuenda kunhamo uya akandisendera message mangwana acho achiti hanzi baba Amia tanetsana kunhamo saka vanogona kuyozokidnapa kuzotora mwana. Apa iye ndiye angaudza baba Amia achivanyepera zvaingoita windi president kuti ndiri kubatwa rafu ndiri kuitwa sei ndo vataenda pamabura police vachaisa report yeungozvichenesa vatadzokera kumba patikadzokera kumba inini vandati handisdaurara because ndikarara handizokwanise kuenda kunoona Kismo aiziya makusenseni kuma 6 am ndobva Kalafu auya nevamwe varume vanga navo ndo varume vanenge vanga vari 3 ndo patakazotora video riya anga adzoka kudzoka kwaakaita akatodzoka akatoenda kubedroom ndikafunga kuti ari kunorara vatoti foni yangu iri kupi ndo mawiri akaita mudining vatatanga kutotaura nemukomana uya yati tomuudzawo nyaya explainera vakomana vaakauya nawo ndo paakabva auya bhagara pepebva tatanga kutoexplainerana kubuda kwake hatina kutombokuona futi kuti anyatsobuda sei because akangoenda ega musikana wake wandakamutsvagira atozo vasikana imagine kuti vanhu aya vandati vamuruke ndaunza munhu taruke vanhu kuti nini ndiruka azviite ndenchifanira kuadvertisa mawigi ndatazopedzera ndati musikana uya aruke ngende arukwa hafu akutanga kutiwo zviri kurwadza kazokwana 6 am kandopanda ndakustressa kuti vakomana vasikana ava vauya pa hey ndoita sei ndopandabva ndatoti ruka maid wangu vaiziya kamedi kakalafu keke ndo pakabva kadaira kati ko inini ndikati abo kana daurukwa futi newe rukwa waiziya zvikanzi aiwa ndikubvunza kuti ko basa ndakuita sei kozi kamunhu wacho wandanga wanga akashedzerwa wacho aenda ndikati kwewo right uri panapa iwewe zvikanzi ndiri panapa kachichi ndikati zvikanzi Kalafu wacho anombotaura neni nangoenda ndikati right it's okay chingobatsirana namainini chi basa kozi pay yake ishoma pakuti basa rake ranga ringori like she was like a nanny basa rake ranga ringori rekuchengeta mwana kwete like rekutsvaira mumba and stuff pandatongomuti haisi danger chingobatsirana namainini chi ndongokupa mari yako tichingoona kuti toita sei ndo zvakaitika panani panesu naKalafu zvekuti kana zvibudira hake ega mumba I think that's okay but ukuziva kuti abudirei here abudira kuprova point yekuda unonyebera vanhu futi kuti ndadzingwa aiwa but maloti iwewe harisisiri business rako you tried to help moyo wako imoyo uri right wakadaro ndingotaura hangu kuti chaanenge akaendera uri kunzwisisa here ndotokunzwi unoona manje problem iri pasocial media ndeyekudai so nhasi unofarisa uchida kuprova vanhu kuti ndakadzingwa namaloti iwe zvinongorera kwe3 days nyaya inenge yatopera watoone nhamo because honestly speaking akazvimiririra mwana waye inini chaiye pandiri panapa maloti I tried my best handitoiswi palevel raKalafu but maid ina anondiremera kubhadhara unomuwanepi munhu anokuti uya nemwana mumba mangu move in zvekutoti izvezvi kana mukana uripo ndikupei lii kama inini kako katongoita ako nani wali mabricho because unomuwana kupi munhu akadaro unomuwana kupi you did your part nicely musiya azame kuprova unoziva kuti maloti let me be honest with you Kalafu uya ane vanhu vakambomutora mavidhio so emumba makasheka those vanhu vakamutora mavidhio akasheka ndakatombogara navo kana kuine chinhu chisingatendi mulife uri kuzvinzwisa mahure echinherera haatendi chero ukamuitira chinhu chakanaka chero ukamuita sei ende wanyatsotaura chokwadi Kalafu kugeza chaiko maimuisa henyu glow up ya but kugeza chaiko site chizvona kuti apa pakavwa nefirita pagezwa topaona ulengende murume anotobata mvura weisi kudarika na Kalafu wewe techizvona batoti nezura kwema braids ka because akaiswa installation inopedzesera kukamwa musi wayaiswa ndikati uri kunditisa losi ndiri kutenga wigi nini ka iwo wobva waiswa ka wobva waita wiki kusvika ibve usina kuikama saka ruko hako mabraids mwana wamai hope mawigs asiya muna May June papa ndogona yozororwa ndotora hangu mawigi iwayo hope asiya mawigi hope mawigi edu asiya hayi bazizwa waro
No, maloti, you don't understand kuti inini nditorine vanhu vangu andotofarira zvekuti pandatoona nyaya dziya pekutanga I don't want to lie to you. I thought kuti it's a lie. Pandakaona nyaya dzichiseculator hey kwazonzi maloti ndikati it's a lie. Pandakaona zvimachatsi manje ndo pandakati no this is too much. Alright, but pamachatsi acho iwayo pane here pandaimbotaura naKalafu tichiratidza kuti akararana ngende kana kuti tichitaura zvenhumbu kana kuti inini ndaitongovhentwa kwaari as a friend because andikwanise kuudza amai maka kuti ngende andidai pakuti vanobva vatida kumumamisa. But my fan honge mamutestisa nhumbu anogona wanga aine yaCaptain Britain. Anogona wanga aine yaCaptain Britain popaya vakasenge vadai zvinomumpa achiva nafa ndikazomutitsanatso ukushungurudza munhu sadaro achikumisa mukona memwana. Because honestly speaking, maloti iwo zvako zvafana maloti pafair. You know good I'm always there for brand rako. Maloti izvezvi vanhu vakutaura kuti hapana maloti pasina ngende. Inini pafair maloti inini pandotaura inini hakuna ngende pasina iyo maloti. Inzwa unzwe mabridge wakabuilda murume wako and the people mustn't kana muchitodaro muri kunyeba kana muchitodaro muri kunyepa mabridge because inini ndinobuilda vanhu vese vandiri around. That's just who I am and no one can change that. I find great pleasure into helping other people. Maybe I have an obsession yekuda kutanga chinhu just like business rangu remafuta. I started it from the ground but as we speak handisi kurarama nemari yemafuta ndakatori distributor kufamily yangu ndione masisters angu nechi ndova kucheta business iroroka ndadaro tanga futi rimwe business rikaita ndobva ndatoripa futi mumwe munhu. That's just who I am. Saka musabva mati ndakabuilda ngende ende inini ndinobhiliva kuti chinhu kana ndichiri changu handifanire kuhadhira zvakafanana nemadays avhale. Do you know kuti vhale aito ngeana ngende sometimes vatori tu wototanga kutoadvise nevamwe vanhu kuti hey usazovasiye vanozodanana kana vakadanana ndinogona kurwadziwa but kunenge kuri kuda kwaMwari. Saka inini handizofe ndakararama life yekuraramira kuti hanzi he murume anoenda akaenda it means hasi wangu it's okay ndosikawinzi asina kundiwestera time pakuti handina kunyanya kutraya ngangoburitsawo chokwadi changu kuti inini munhu ndomuda but anondidrowa wapabata ende because ndandisiri mugiya rekuinvestigate ndakatozongosvika pakutongoita let go andawesterwa nguva yakareba. Ukabatisisa zvakafanira kuti kana wakapfumbata mvura mumaoko mabridge ukada unyanyobatisisa unosara usina chinhu. Saka inini mabridge ndinorarama freestyle because I know that I try so much to be better for other people. Ndinotraya, I have pure intentions. Saka for that fact ndoziva kuti Mwari hafaka ndirasisa ende inini mabridge blessing rangu arife rakapotsana neni. Saka inini handizombofe ndakararama life yekuda kuti ipapa panditori nefriend yangu yabva uyu tarisa kuno anjani Melissa uyu nditori nefriend yangu yatobva kuchinhu iyi batidza Melissa ukatitira wekwakalafu itokukata wakakunda akatonaka kudarika Kalafu. Urikuona pasiti waishamwari dzako dzese dzakanaka maloti kuzongoti dzimwe dzacho hadzina pfungwa chete. Urikuona pasiti paarapo kuti ari padriver seat ina mema katikagarawo mashure ngenda kutoya achigara apa tototanga kutoita life yedu yatiri kutoita. Handingazotadze kutamba neshamwari yangu kandichiti hanzi inozonyengwa ikanyengwa yanyengwa ndikasiwa ndasiwa inyaya dzakanaka kuda kwaMwari. Semukadzi uya yakatadza tichinyima imba azvinombosi ndafeyo chono aiziya ndafeyo chono kuti nini ndotamba nehure ndotamba nembavha hazvirocho ukatamba nehure mabridge wahureka. I know who I am and I know my position mulife man maulengende. Vhale uya yakatotraya kuenda unganga ketaseka akasvika papoint yekuudza Keti noti maloti nganga yakaenda ihombe ndakatraya zvese kuti ngenda adzoke asi ini ndisiri kumwa midzi for murume ndini ndingori naye murume wacho. Saka mabridge sha inini handizive kuti why andigone kuzoa ava chimwe chipo. Unomboziya here maloti kuti unomboziya here maloti unogona kunge wakatongosikirwa kuti iwewe unge uri wekuguruma vamwe vanhu kuti vave outdated. Waiziya uri kuziya here nyaya yemwana watambobatsira anga arepwa namai maka
Tikatombobatsira mumwe mwana anga arepwa uGlenora uko ndikatozosungiswa for kidnapping ndatatizisa mwana yeye. Wamiuta ere Maloti ameno zviri kuitika hausunzwika waita sei? Kuti munhu akarepa obvanzi ngarori. Tikaprotecta mwana yeye tikasvika pakutosungiswa chinzi tamukidnapa. Ukunzwisa mabridge. But ndo zvandiri kungotaura kuti inyaya kuti uri kumiuta Maloti. Uri kuita uchimiuta. Wakunzwika. Yengaonene but inini ndikutoziva kuti aiwa. But ende uronza kuti chinoramba chikuendesa mberi Maloti chi. Mwari chinhu chiwani chavanoda. Munhu ari grateful, munhu anoadmita kuti amana guys ndingafarisa. Inini pano pandiri panapa ndogona kunzi ndapisa udarika Towers. But I know kuti Towers ndiye akaita ndipise. Oyo. And I must gratitude. You must always thank. Unoziva kuti pane pamwe pakambopisa so bindika na Maloti pekuti Towers akanzi aba mari ya Prophet Passion. Towers haana kana munhu wemuseko anga akumufonera. Inini ndaifona Towers, are you okay? Because sometimes the problem vanhu tinokanganwa kwatakabva. Vanhu vanoona panapa ndituka Towers kuti zimino chichi it's just for content. But kana taugara pafair munhu akataura pa zvinhu zvine basa. Ndiripo mwa. Haisi nyore mukore watiri nanokuona. Kwaita ritsi kubva paakatanga kuningana na Towers. Now she's asitona Towers yana kachishorwa. Ana jinimbi light wewe. Unogona kutowaona unge vari kumberi kana Towers because Towers anenge achipembereka. But aiwa offside ministries ndo varidzire social media. Towers ari mberi. Anofanira kupiwa anonzi ma flowers ake. I was so happy pavanhu vese vakapiwa motikari na say weekend. Hapana Towers vakandivhurira hombe. Ndakafara unge ndindapiwa. Ende tichitaura tisingawanzi kana kuita sei Maloti patanga nyaya dzekuti unoziva kuti Towers ndiye akandidzidzisa kuti ndive zvandiri kuti ndiziye kuti Malotiwo ndikatokupemha iyoka chero musono yochiti mabridge okushata I must respect you kuti aiva kana ritsiwa usikona kuti akudika here kubva paakatanga ulingana Towers. Towers anokuguruma mamenazi chacha. Towers anokuudza kuti mutemo 1 wandakadzidza una Towers. Towers anokuudza kuti zvinhu hazviswi pahati kana zviri kutaurwa nemunhu ane mari. It's all about the bag. Iwewo kana munhu Maloti Towers chandomudira Towers aigona kuti tikasvika kumene zonzi imi mabridge ari kutotambura hana kana tse uyu haasi munhu anorwadziwa kukuona uchibudirira. And like right now anondifonera Towers mabridge I'm so happy for you are doing great uri kundiproudisa. Hausi munhu because one thing chinhu chisingadi Towers haadi munhu anorara nevarume for money. Towers lives in art. Inini nekushata kwandakaita Maloti unoziva kuti ndinodya mari dzevarume vaudarika zvavanodziita ivo. Handiti uri kuona manje. Saka munhu arijawo. But kune vamwe vanhu vanotamba nevasikana vachivatengesa. Izvozvo hazviko manje. Towers one thing haafa akadya muriwo ndo munhu arikushanda naye. Never ever munganyepa mungaita se angatokuendesa kumabhebhe ake achinotora mabhebhe ake but that guy Maloti mukaona ndakutuka Towers ndimamisei ndakutopenga. Handitika be grateful munhu akandidzidzisa pasocial media panonzwai haana godo nemunhu paakapiwa mota pandachida kutaura chokwadi. Do you know kuti kudhara Towers ini ndiye akandipinza mumusangano inini. Vanhu vese vakazopiwa mota vainyara vaya kuti toita zvezano vaya. But Towers was there. Towers na Kiki Badges ndo vanhu vakatanga kusapota musangano zvichiri kumakisa. Vanhu by that time ipapo ndaitova maid uchiti ukati pamberi nezanu soka waizi unfollow waitukwa. But paakapiwa mota zvakafanana vanhu vakatanga kuti hey na mabridge mune mchida mota. Do you know kuti mota ya Towers here I feel like it's also mine. Exactly. Kana Towers achipiwa moto yo
zvinoreva kuti one way or the other it's either uchatozotenga yako kana kuti uchaipiwawo. Saka chedu changa kuside kwedu. But vanhu manje havanzwisisi. Inini Maloti ndogara ndichizvitaura kuti inini chero ndakasapota. Right, munhu wese ari kuti mabridge akutsvaga dzvene ndiri kumubloka kumhata kwenyu vane mahure imi. Inini ndini ndakatanga kutofarira mabridge asati akutombondiziva. Ndakauya pasocial media mabridge akutorira mukunzwerana nhova inini. Musanditaurira kuti anogara mabridge akutsvaga dzvene. Vakomenda. Kumhata kwenyu. Unonzwa kuti Maloti zvanga nditaura ndezvekuti patakasapota Zanu inini naTowers taisaziva kuti zvichawanisa mota zvinhu zviya. Handiti uri It kuona. was just a part of us doing zvinhu zvaingonaka. Ende mota yake futi reward haina kuuya directly kubva kumusangano. Akatengerwa mota na-week neo. Uri kuzviona. Ende inini ndinongozvipira kuti if I'm to buy a car I will do it. If I will get a car from because vanhu vanoti ngoti vakaona wataura chinhu chakanaka about this person muri kupema. Vakaona guys kana zviri nyoreka phone ine data unayo itawo. Simple. Chimboitaiwo Vanhu vangojaira kuti vanhu vanongoda zvekuti vanhu vahedha nemusoro iwe. Ukaita chakanaka vanotanga kutoti he pane zvawazviitira. Ukaitirwa chakanaka nemurume unonzi ari kunyepa. Azvitengera. Izvezvi Maloti watovengerwa zvidhori zvakazara pamubhedha zviya. Izvozvo mahandbag unoposta yaya. Eka ndikutengerwa nechigunduru. Imimi mune varume vasvinu but chidhori unogona kuchitengerwa pavhale. Nditori nechimwe chandatotengerwa nhasi. Havatotengerwi Maloti. Ichi. Maloti mubhedha uchashaya pekurara vedu iyi zvanyanya. Ati ada unditengera wardrobe yazvo nemubhedha wazvo. That would be great. Izvezvi unenge uchitovengerwa. Daukudza Maloti people vanotinyepera panapa. Vakomana vava havana kana time navo. Varume vava havana kana time navo. Zvekutoti deep down Maloti I hate to say this. Varume vava vanotoda they wish kuti uve mukadzi wavo iwewe. Right, unosiyera kuti inini ngende asati atombobata mari achiri kufamba nemota yangu aitofamba ega. Do you still remember man? Aisafamba neni ngende aitofamba ega. Taifamba tese from time to time. But ngende madhezi andandine nhumbu pepe kubva pakaita hiti refa dzamadzimai. Anofamba neni ngende. Ndiye anotoda futi kufamba neni ndikatoti handisi kuda kufamba anotsamwa. Waiziya. Iwo Maloti totaura zvekufambwa newe uchisvika newe uchisvikiwa newe kuchaunga. Do you know kuti chero ivo